Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Hey vedare, kana kuri kunzi unenge uine mwana wako uyo anenge achidzidza kunze kwenyika, please always try to know kuti zvii zvinenge zvichiitika kwaari. Nezuro I received a WhatsApp voice call from one of this young lady. Ari kuti ari kudzidza muSouth Africa at a certain university. Hey, zvakangooma azvo veduwe. This is her story. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Mukoma, inini I am a young lady and I am aged 22. Ndiri kudzidzawo muno muSouth Africa, asi vabereki vangu vose vari kuZimbabwe. Saka ndakati ndauya kuno kuSouth Africa for a few months. I tried kuti ndinge ndichirarama kaupenyu ako kandainge ndichirarama paya pandainge ndichiri kuZimbabwe, because knowing my mom is such a strict mom zvekuti kana vakaziva zvose izvo zvakaitika kwandiri mushure mekunge vandisiya ndiri ndega kuno kuSouth Africa, I think kuti amai vangu nehasha dzavainadzo vanokwanisa kutotora kana banga vakandicheka and the pieces she will just throw them away. Mukoma, zvakaitika ndezvekuti ndakati ndatanga kugara kuno kuSouth Africa, I don't know if it was the freedom here kana kuti it was just because of peer pressure, but just for a few months that was when I was just a disciplined young lady zvandainge ndichiri pandainge ndichiri kuZimbabwe. But with time ndakabva ndazongotanga kungoitawo izvo zvainge zvichiitwa nevasikana vamwe vacho vandainge ndichingoshare the same apartment with. Vasikana ava mukoma, pane only one uyowo ane vabereki vake vari kuZimbabwe, then the rest of them ivo vabereki vavo vatori nemapermanent residence emuno muSouth Africa. Saka vakangokwirirawo muno muSouth Africa ende vanongozviudzawo kuti ndeve muno muSouth Africa. Mazuva ekutanga paitova a clear distinction zvekutoti wega waitoona kuti vaiva neupbringing yekuZimbabwe ndevapi nevainge vaine upbringing yemuno muSouth Africa waitokwanisa kuzviona. But so far mukoma, you can see kuti tose tatofanana, because isusu takabva tazongotanga kungotevedzera izvo zvainge zvichiitwa nevasikana ava, and these things zvakangotanga very funny because vakangotanga vachingoti kamupfekero kenyu aka kamunoita vasikana kanongova nethat vibe yekutoti muri maZimbabwean. Saka takabva tazotanga kudzidziswa kamupfekero kacho ako hanzi kacho kanoitwa nemaSouth African. From there on mukoma, I wanted to prove a point here yekuti inini handisi muZimbabwean. Ndainge ndichingoti kana pose pandinenge ndiri, like kana ndiri mushop kana ndikataudzwa nechirungu, then ndaibva ndazozvitarisisa ndoda kunyatsokuona kuti icho chakonzeresa kuti ndinge ndichitaudzwa nechirungu ndechipi, because I always wanted to look as if I was a South African. Zvinhu izvi zvakaramba zvichingoenderera mberi, dzamara ndazototanga kutoitawo mafriends nemamwe maSouth Africans. Ende mukoma, inini nemafriends angu avo andinogara nawo, our lives ndingangoti is full of partying. Kunyange zvedu tichizozama kuita serious nechikoro, but most of the times tinenge tingori kumaclubs akasiyana-siyana, just having fun. Vasikana ava vandinogara navo tingangoti ndo vaya vanonzi maslay queens muno muSouth Africa. They always date rich men. Saka ivo vasikana ava kunzvimbo dzakasiyana-siyana uko kwavainge vachienda nesu, ndo pandakabva ndazosangana neumwe mukomana. On that very first night, mukomana uyu pandakasangana naye handina kana kutombogara ndatoziva kuti mukomana uyu ainge achibva kuNigeria, because I was so drunk on that night. Ndakazototi mangwana acho makuseni ndamuka ndiri kumba kwake, kuzonotaura nemunhu, ndo pandakabva ndatanga kuona kuti apa mukoma ndainge ndatoirasa, ndainge ndatopinda zvangu mumakumbeze naoga zvavo. Apa muchinda uyu, I then quickly realized kutoti munhu wekutoti anoita mamwe madhiri anotyisa. Ende mukoma, handizivi kuti zvivindi zvacho ndakazozviwana kupi zvekuti ndirambe ndichingodanana nemuchinda uyu wandainge ndava kudanana naye.
zvandiri kuda kungotaura mukoma, just to be brief, ndezvekuti muchinda uyu I then realized kuti zvaanoita ndezvekuti anowanzo kufamba achitsvaka vanhu vaya vanenge vari desperate, avo vanenge vari vanhu vechivanhukadzi. Ende kana kuri kunzi akatokuona uri munhu wekuZimbabwe, zvaanoita ndezvekuti anobva azokuudza kuti ane kabasa ako kari kuda kuti unge uchizoita, as in anokwanisa kungokuudza kuti kune kuri kudiwa munhu anoshanda mumba, then unobva wazotoendeswa kwacho ikoko kwaunenge uchinzi ndo kune munhu ari kudikanwa wekuti ange achizoshanda as a maid. Asi kana wava kuya mukoma, zvavanokuita ndezvekuti vanobva vazotanga kukuisira madrugs mudrinks. Havakuisiri ka1 but vanokuisira mbijana, then in the end paya paunenge wazova addicted ndo pavanobva vazokuendesa. I only heard him mentioning this thing, hanzi ane imwe imba iri uko kuPort Elizabeth, not sure kuti where exactly, but akati ikoko ndo kunogara vasikana vake. Saka vasikana ava mukoma zvavanoita ndezvekuti since vava vanhu vekuti they are very addicted and havachatombokwanisi kubuda muthat habit yekuti vari addicted kumadrugs ivavo. Saka ivo since vari vanhu vekuti they have that habit yekuti vava too much addicted zvekuti havachatombozivi kuti voita sei. Saka ivo vanoti kana vaendeswa kumba kwemuchinda uyu wekuNigeria, imba yacho iriko ikoko kuPort Elizabeth, vanobva vazotanga kumushandira vachiita zviya zvekutengesa muviri yavo. But vachitengesa muviri yavo iyoyo vanenge vasingapiwe mari nemaclients avo, but muchinda uyu ndiye anenge achitora mari dzacho idzodzo. The kind of a car that this man drives mukoma, kana ukapinda mumotikari macho unotofungidzira kuti zvimwe kuda watopinda mundege chaimo. Mukoma ndakaita zvivindi zvekuramba ndichingodanana nemuchinda uyu until one day azoenda neni to this other. Until one day mukoma, it was late at night, tainge tatopedza kuita bonde, ndo paakabva azongotanga kungopopota achitaura pafoni. Achipopota kudaro mukoma, ndo paakabva ati follow me, kune kwandiri kuda kuenda. Kana ndikasafamba newe ndinokwanisa kuzotouraya munhu, because when you are with me I feel as if you are the one that calms me down. Ndo pandakatanga kuona kuti vanhu vaya mukoma vanobva kuWest Africa kana vakatanga kuita hasha, kunyangwe kumira pasaidi navo aumbofi wakamira pasaidi navo, aita kudedera nehasha. So achipopotera umwe munhu uyo waainge achipopotera pafoni. At that time paainge achipopotera munhu iyeye waainge achipopotera pafoni, ndaitofungidzira kuti maybe ari kutotukana neumwe munhurume. But to my surprise takazoti tasvika kuloji kuya, tichinopaka tichinopinda mune imwe room, ndo pandakabva ndatoona kuti ko ainge achitotukana neumwe munhukadzi naye. Ende akabva azotanga kurova mukadzi uya. Apa mukadzi uyu mukoma anobva kuZimbabwe, mukadzi uyu anoita zvekutengesa muviri. So it seems as if mukadzi uyu paainge akakechewa neimwe client iyo yaainge akachestirwa nemufesi uyu wandainge ndichidanana naye, mukadzi uyu akabva azobira client iyoyo mari. Then after vapedza kuita zvavainge vachiita, client iya ndopa yakabva yazorealize kuti yainge yabirwa mari. Mukoma mukadzi uya akarohwa, ende kurohwa kwaakaitwa mukoma kana neni kwakandinetsa, because mukadzi uyu ainge asingachemi, ainge asingaite sei, aingoita zviya zvekungoshinyira achirakidza kuti ari kurwadziwa. Chinda uya wandainge ndichidanana naye akatora mamwe mahandcuffs awo ainge achigara mumotikari make, ndokubva azosungirira mukadzi uya pagumbo remubhedha. Ainge akaita zviya zvekuti mukadzi uyu akamuradzika nedumbu, ndokubva azotora ruoko rwake rwekaright ndokubva ariisa muhandcuff, then ndokubva azopushira ruoko irworwo pasi pemubhedha, then akabva azotora rumwe ruoko rwekwaleft, then akabva azoconnecta the other piece of the handcuff, ndokubva azotanga kurova mukadzi uya.
akamurova zvekuti kunyange neni mukoma ndakatanga kuburitsa misodzi because of the way that he was beating that lady. Ndakabva ndatanga kurwadziwa ndichiti zvimwe kuda mukadzi uyu kana kuri kunzi ane vana vaakasiya kuZimbabwe, izvezvi vana vake vanenge vachitotaura vachitoti mama vedu vari kubasa kuSouth Africa, apa mama izvezvi vatori busy kutorohwa nemuchinda uyu wekuNaichimbi. Mukoma ndakarwadziwa, and from that day on ndakabva ndazotanga kutya kuramba ndichingodanana nemuchinda uyu. Asi kurambana kwangu kwandakazoita nemuchinda uyu, it was not an easy thing, and lucky enough muchinda uyu haana kana kumboda kumbogara andirova. Nanhasi uno mukoma ndinongonzwa hana yangu ichingogara ichingorova, because iye akandiudza akati dai kwanga kuri kunzi inini handina kana kumbogara ndakakuda ndingadai ndakakuuraya, because handitendedzi kuti kana ndikadanana nemunhukadzi, munhukadzi uya obva azondiramba. Inini ndini ndinoramba munhu wandinenge ndichidanana naye, not kuti munhu uyo wandinenge ndichidanana naye iye obva andiramba. Mukoma Nashi, zvose izvi zvandakaita kuno kuSouth Africa, kana kuri kunzi vabereki vangu vakanzwa kuti ndo zvandakaita, I think kuti amai vangu vanokwanisa kana kundiuraya chaiko. Vedare zvakangoma hazvo veduwe. That was the conversation yandakaita nemwanasikana uyo Mushure Mekunge andifonera akabva andiudza kuti mukoma Nashi, ininiwo ndine nyaya yangu iyo yandiri kuda kuti munge muchizondiposterawo. Hey please, kune vabereki vose avo vane vana vanenge vari kuma-colleges kana kuti kuma-universities, please let us try by all means kuti tinge tichiziva kuti vana vedu pavanenge vari kuma-colleges nekuma-university vanenge vachimboita sei ikoko. Zvakangoma hazvo veduwe. But this girl was saying kuti I just want to be thankful kuti handisati ndambopindwa nemweya iwoyo wekuda kutora madrugs, because vamwe vasikana avo vacho vandinogara navo izvo zvekutotora madrugs zvitori muropa ndo zvavanotofarira. Umwe wacho akatotanga kutotora madrugs hanzi paainge achiri kumatric. Zvakangoma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchipostawo nyaya yangu, asi kana muchiposta nyaya yangu please vigaiwo chitupa changu. Inini ndiri kuda kutaurawo izvo zvakaitika kuna vatete vangu, and I suspect kuti pane vamwe banguru avo vakazoshandisa vatete vangu. Vatete vangu ava mukoma tainge tichingonzwawo kuti kuna vatete vedu avo vainge vakangotsakatika nenyika, asi ivo vatete vakabva vazodzoka pamusha. Pavakadzoka pamusha pacho ipapo vainge vadzoka kuti vange vachitizivisa kuti kubva zvavainge vakatsakatika vainge vakawanikwa neumwe murume uyo ainge achibva kuMalawi. Saka vakabva vazomboenda ndokubva vaenda vakanogara nemurume wavo kuMalawi ikoko. Panguva yacho iyoyo yatainge tichifungidzira kuti vatete vedu vainge vakafa. Then vachidzoka vatete vedu vakadzoka vaine vana vavo vaviri. Ndokubva vazotiudza kuti last born yavo yainge yakaenda kuUK, and that was the main reason iyo yavainge vakadzoka kumusha kuti vange vachitizivisa, because ivo vatete mukunotaura kwavo vainge vachiti zvinhu zvekuti zvaigara zvichingovashungurudza vachishaya kuziva kuti zvino kunyange vakada kudzoka kumusha vaizotanga kurondedzera nyaya yavo sei nekutambura kwose uko kwavainge vachiita, because vatete vakati murume wavo uyo ainge akavawana munhu wekutoti ainge achitongozvitamburira, asi vainge vakangomuda anyways. Murume wavo akati achivatora vachienda naye kunogara naye kumusha kwake kuMalawi ikoko, vakazongoramba vachingotambura dzamara murume wavo achizofa. Murume wavo uyu akazofa muna 2014, ndokubva vazongosara vachigara nevana vavo. Then muna 2017 mwana wavo
uyo ainge ari last born ndo paakabva azowana mukana wekuti ange achizoendawo kuUK. Mushure mekunge mwana wavo azoenda kuUK ndo pavakazotora vana vavo vaviri avo vainge vari vasikana kuti vange vachidzoka navo kuno kuZimbabwe semaudzirwo avo avainge vakaitwa nemwana wavo uyo ainge akaenda kuUK, because iye ainge akavabvunza akati, nhai mama, zvino dhedhi zvavakashaya muri kuda kuti imimi munge muchigara kupi? Muri kuda kuramba mugere here kuMalawi kana kuti muri kuda kudzokera kuZimbabwe? Then ivo vatete vakabva vazoudza mwana wavo vakati shungu dzavo dzainge dziri dzekuti vange vachidzokera kunyika yavo yechizvarirwa inova iri iyo Zimbabwe. Saka ndo pavakabva vazodzoka vatete vedu vakabva vazotanga kugara muZimbabwe. Asi vachidzoka kuZimbabwe havana kudzoka kumusha first, vakambotanga vachagarawo kune imwe nzvimbo uko kwavainge vachirojerwa nemwana wavo wekuMalawi ikoko. Ende zvekare vainge vachiti vainge vakatotengerwa stand, vainge vasati vatumidzirwa mari yekuti vange vachizotanga kuvaka pastand iyoyo iyo yavainge vakatengerwa nemwana wavo wekuUK. So ndo pavakabva vazongouyawo kumusha, ende pavakauya kumusha ndo vana baba vedu pavakazodaidzwa, because inini baba vangu vainge vakavakawo kune rimwe side. Saka baba vakabva vazodaidzwa vachiudzwa kuti vatete vainge vakauya kumusha. Asi kubva vatete ava pavakazotsika mumusha vakabva vanzi vane chimwe chivanhu icho chaifanira kuti chinge chichizoitwa pavari mukoma. I don't know kana ndiri kunzi ndiri kuda kupa a bad advice, but if it happens kuti unenge wambogara nguva yakati rebei usingazivi kuti vanhu veukama vanenge vachiita sei kana kuti mumusha umo mawakazvarirwa munenge muinei zvinenge zvichinetsa, I suggest kuti vanhu vakadaro please stay away, because vatete vedu ava vachizosara kudzoka mumusha maitova nezvimwe zvinhu izvo zvainge zvichinetsa mumusha imomomo. That was the main reason why baba vangu vainge vakabuda mumusha, because mumusha umu mukoma at that time vatete pavakazouya mainge muchingotaurwa muchinzi mune zvimwe zvikwambo izvi zvainge zviri zvikwambo zvavasekuru baba vana baba vedu, but vamwewo vainge vachitaura vainge vachiti zvikwambo izvi zvainge zviri zvabankuru, first born yemumhuri umo munoberekerwa baba vedu. Saka zvikwambo izvi hanzi zvainge zvava kunetsa, izvo zvichinzi zvainge zvava kuda ropa. Asi nenhau yekuti vanhu vose vemumhuri umo munoberekerwa baba vangu vazhinji vacho vainge vava kunamata, saka nekunamata kwose uko kwainge kwava kuita vanhu, zvikwambo izvi zvainge zvava kungogara zvichingoshungurudza bankuru vedu ava. Ende bankuru vedu hanzi vainge vachitoshaya kuti zvino vozvipa ani. Gore roga roga kuplot kwabankuru kwaigara kuchingoshaika mombe. Saka mombe idzi mashayikirwo adzo adzainge dzichiitwa hanzi dzaizongoonekwa dzakaita zvekudyiwa, asi chaizonetsa vanhu ndechekuti mombe idzi dzaita sekunge dzinenge dzatorwa mabhonzo ose. Kana kuine vanhu vanoziva huku iya inonzi boneless, mombe idzi padzaizongowanikwa dzinenge dzisisina mabhonzo, dzichingoita sekunge zvinhu zvacho zvinenge zvangodya mabhonzo. Inini baba vangu vachitaura ivo vainge vachiti zvikwambo zvacho ndo zvainge zvichidya mabhonzo acho iwawo. Saka zvinhu zvacho izvi mukoma hanzi zvaiti kana zvapedza kudya mabhonzo ose pamombe iyoyo yazvinenge zvauraya zvaibva zvazongosiya mutumbi wacho wakadaro. Izvi zvinhu izvi kuti zvinge zvichizozivikanwa, baba vangu vakazotoudzwa neumwe murume uyo ainge akamboenda kunoshandira bankuru vedu. Saka mushandi uyu ainge ava kushandira bankuru vedu ainge akatoita zvekutotsvakirwa basa nababa vangu, then achizonosiya basa ndo paakabva azouya kumusha achitaura nababa achivaudza chikonzero icho chaainge akadzingirwa basa, nekuti ivo bankuru vainge vakangoti kuna baba wakanditsvakira mbavha. Saka murume uya akabva azouya ndokubva azotaura nababa achiti inini handina kumbogara ndabira mukoma wenyu, asi chikonzero chakaita kuti vange vachizondidzinga basa hanzi chikonzero chacho chainge chiri chekuti hanzi akasangana nemutumbi iwoyo wemombe mushure mekunge avhendenyura ndokubva aona kuti mombe
iya inga wani yainge isina mabhonzo. Ndo paakazovafonera achivaudza shura iro raainge akaona, ndo pavakabva vazomudzinga. Saka vatete vedu pavakazodzoka mumusha, zvose izvi zvainge zvakaitika vainge vasingatozvizivi. Then vatete vedu vaya vainge vatotorwa nabamukuru, vainge vagere kumba kwabamukuru ikoko, ende vainge vakatoudzwa kuti paiva nechivanhu icho chaifanira kuti chinge chichiitwa pavari. Then muna 2020 isusu manzwiro atakaita, hanzi vatete ava vakati vari mumunda because vainge vatochekerwa pekurima nabamukuru vedu. Saka vakati vari kumunda vachitorima zvavo, hanzi vakangokaruka vatanga kuchema vachiti vainge varohwa mbama nechimwe chinhu icho chavainge vasingaoni. From there on vatete ndopa vakabva vazongotanga kurwara, ndokubva vazoenda kunogara navo kune imba yavo iyo iriko kuHarare ikoko. Then mukoma vatete ndokwa vakazofira ikoko. Asi manzwiro acho atakaita, hanzi vatete vedu vakangofa vachingoti pane zvinhu zviri kundirova, pane zvinhu zviri kuuya usiku hwoga hwoga zvichindirova. Hanzi vatete vedu vaiti ivo kana zuva rava kunonyura, hanzi vainzwa zvimwe zvainge zvakaita kunge tukuvana twainge tuchitamba mudining. Then kana zuva razovira manje, hanzi tukuvana tukuya twaibva twazopinda muimba umo mainge muchirara vatete, tukobva twazotanga kuvarova. Ndo mafiro acho awo akaita vatete vedu. Nanhasi uno mukoma, zvinhu zviya zvainge zvichinzi zvainge zvichinetsa bamukuru vedu, hanzi pari zvino zvakatovapa zororo. Mukoma, kana mumhuri muine munhu anenge akabata urombwa hwake, munongogara makabatira hana mumaoko, because hamuzivi kuti zvinhu izvi zvichazoda ropa rini. Ende tichikura mukoma, ndaitombofungidzira kuti amai vangu munhu wekuti haadi hama dzababa vangu. But I want to thank God kuti Mwari vakatipa a mother who is a prayer warrior, because dai yainge isiri minamato yaamai vedu, kunyangwe baba vangu vangadai vasiri vapenyu. I will come back with another story izvo zvakamboitika mushure mekunge zvikwambo zvabamukuru zvada kutora upenyu hwababa vedu.